kwani pachabatwa nemoto mwanani basi Patrick Mcheza Nesta mwana wa komana wa Mcheza chakuda kudare nini ina uyu munda wa baba wangu kuti na 2015 ndakambouya ndina mai aitanye kunete vanhu vanga vachipinda mumunda vachitama magama vakatoenda kwaDC tapiwa tsamba kwaDC yatakazoseva kuna sabhuku wedu pakuti vaendese nyaya kune vanhu vanga vapinda mumunda azhinji pari kupinda vanonzi Michael Mandiani aipinda mumunda ndibva wapiwa ini ndikatozombosangana nababa vavo wamandianike vachiva sango yese tatakagara last month mandafonirwa nasabhuku kushuma sanzi kune mhumuri fite kwamandianike nyaya yatakambotonga ikapere vafoni vachiti vada kubhadhira mutero wemunda saka ndavarambira kuti handingabate mari yenyu wozi munda uyu une vanobhadhara une varidzi nekuti pamwe chete papule pato nemba yakagara iripo yakagadzirwa nababa yakavakwa nababa saka ndobva nditi chitouya tichitaure nyaya yepagravati saka ndanga ndiri kunotukisa ndaona kuti nyaya yakambotaurika kudhara iyi isinonge yadzoka futi ndasvike ndishuye ndatoadvise nasabhurisa ndayo ndofuka ndokwemuperera nekuti tsamba yangu yandakambobva nayo kwaDC ndakanga ndatoziya kuti kwati pasabhuku and mumunda imomo mane vamwe vakunzi muna ticha varunza vakatengeserwawo namike uyu Mandianike kudza kwetoita vavakidzani nedu vane wavo isitini pedu but vapinda kwedu wacho handitozivi vanhu vacho vamandi handisandavaoneni handisandatomboona inini ndoita zvokutofonerwa ndichitongouya but handinondoziva saka ulinda panyaya pamusoro imamuomutasa pamusoro ivadari vamanga ndinoitwa Mandianike Linda munyaya iyi ndiri mukunda wemushakabvu muridziwe pamunda apa ndingangopawo dare uri hanzvadzi yavo hanzvadzi yavo aiwa ndovengopa nhondo ndusandokubvisa kuti handiti degree because kana uyu achiti munda ndewangu handiti pane dzimba dzedu imi muruti futi ndemberi handiti ndosandokubvisa relationship yenyu yakambomira sei imini ndouya vana nesha inini handivazivi saka ndinokuda kupa nhondo chidimbu kuti avana nechamutovazivi hativazivi asi zvaataura kuti pane imba iripo hereni chokwadi iripo imba yakavakwa neimba yakavakwa nemushakabvu anova bamukuru vangu baba vangu vakashaya ndo vakaivaka kubva zvakugara ikoko kuma I think by 1986 ndobva wakatanga kugara panzvimbo uyu imba wezvauri ndeyavakwa handizivi kuti vari kuzwana kupi sabhuku regai ndikoti muchidimbu regai nditi muchidimbu nhau iri apa ndeyekuti vanhu vekwaMandianike vanhu vekwaNesta vagari vese vemani vemamwoyo veshungu saka zvakaitika ndezvekuti ndofunga ungati kana 4 honde vanhu vese vaigara mukipi imomo mamwoyo veshungu saka inini handisati ndakupa vachinazireti sabhuku saka vanoti vanhu vekwaNesta vakagara imomo kusvika mbuya ndiye akazosara arimo baba vake akanga akugara kuHarare saka vanoti sabhuku
mbuya akazoya kuoneka kuti inini ndakwenda kunochengetwa kwakuine mwana kwakurogoya. Saka vanoti sabhuku wakazotora imwe nzvimbo. Ava vakanga vakapigwa nzvimbo mbiri vaiti kwavanoti kumunda vananeshta vaiva nenzvimbo yavaiti kumunda ndokwanga vakavaka kuimba kwakava kuchigara mbuya. Saka unoti sabhuku varipo vakazosara vana vasabhuku vana vaidu isusu vanoti mbuya akauya achioneka kuna baba kuti inini ndakwenda asi nzvimbo iri kumhiru ndeye mwana wangu musazobata asi nzvimbo dini batai hei munogona kuishandisa hei. Saka sabhuku anga aripo ndokubva achiti vanhu vakasamandianika anotaurwa achitsvaga pekugara ndokubva kana uchidako pane nzvimbo yakasaredwa nambuya saka unokwanisa kudini tiugare zvako ipapo ndobva aisa samandianika. Mandianika haana kuzvipa wakapiwa nadhileti sabhuku. Saka zvadaro tangogara kudaro izvi ini ndandisaitawo koma ndofunga pakutaurwa nemukomana kuma 2011-15 ndoko akazoya namama wake vachiti munoziva here taakuchisimudzira because mama wacho akanga wagara wangori kuharare ndoti taakusumudzira chii taakuya kuzosumudzira matombo edu apadaigara katano zvakanaka ndoko akatibvunza kuti munoziva here kuti kwaigara mbuya wakuri kumba kwedu ndikati ini handina zvandinoziva chondoziva ndechekuti nzvimbo iyoyo ndakanzwa kuti yakapiwa ndokwani wakamandianika. Saka ava ndoko akabva waenda namama wake kwa DC ndobva wazoya netsamba mama wanyo tsamba hamuna kudisi makangondiratidza chete tsamba mama achienda nayo asi tsamba yaitaura kuti sabhuku tipe ushabhuku wekuti mbuya wakaoneka here kuti ndakwenda tikuda ushabhuku wekuti mbuya kana wakaoneka iwewe unofanira kugadzisa zvakaitwa nemukoma wako because mukoma wako haagoni kuti ape umwe munhu nzvimbo uyo asina kudini asina kuoneka. Saka tikuda pakanyorwa kuti wakanyora papi pekuti ndakwenda uyo azomupe. Saka ini ndakaendawo kuna vanga varipo mudzimai wacho ndikavabvunza vakati isusu chatoziva ndechekuti yanga iri nguva yachini pakapedzwa kuita pakapera hondo vanhu vazhinji vakapera kubuda mumakipi vamwe vakadai asi sabhuku vakazonzi unokwanisa kuti vanhu vese vaenda vanhu vapera kubuda unokwanisa kuti upe hako upe nzvimbo yeugwere kune vamwe vanhu vasipo. Saka hapana chaisanirwa uyo akambooneka chete zvekare hapana munhu akambooneka kuti ndakwenda asi sabhuku ndo zvaakaita ibva apa wakamandianike nzvimbo iyoyo avo vakasiyirwa nzvimbo yekumhiruko yakazivikei mwana ndo mazira andinoita. Saka nhau iyo yapera kudaro ndo pakachizobva takabva tambogara tikati endai motaurirana mugadzirane nhau iyoyo. Since nhau yakatobva yakumberi kwangu ine handichakwanisi kudini kuibata ndo pawakati wagara ndo pandakazofonerwa naLinda achiti sabhuku toda kuti tiuye kuzonzwa kuti patakasira tada kusimudzira nzvimbo yani yababa wedu. Ndikati nhau iyi ndofunga yakambotaurwa nezvazvo makazopedzerana here nevanhu vekwaneshta anoti isusu hatina zvatinoziva ndo patakazodaidza mukomana kuti uya mupedzerane nyaya iyi nevanhu vekwaneshta kuti tione kuona kuti munozvifambisa sei. Ndo paakazoya achiti ndataura navo tatadza kuwirirana pafoni saka handikwanisi kuti ndinokwanisa kuti nditaura namene munotibatsira sei. Ndikati iyo nhau iyo handikwanisi kuti iibate nekuti yakabva yakumberi kwangu kwaunotokwanisa kuti uende chete ndekwachangamiri ndokaunokwanisa kubatsirwa because nhau iyo ine handichakwani pairi because handisini ndakazviita ine handiazotoziva pazvii ndo mazira ndinoita changamiri. Saka naikadaro tikudiwa tatizivi kana mutaura kuti vanhu vakanga varipo vari kukonfesa kuti zvishua mbuya yakaoneka vanhu vakafa and for me to know kuti imba yakaokwa 1986 yovakwa pasina agreement pasina chii and since then pa 1986 kusvika izvozvi hapanobvira pangozi pane pagarwa pasi kuti pane dispute yenyaya kuti pakavakwa mbasei kana nechii. It means to me what was done above board. Hachisundiratidza kuti pane chinhu chiri amisi but imi mosabvu zvamafanira kuita nezvokuti kuti bopo riperi ndiri kuti makanzi mimi nyorai tsamba yekukonfesa kuti mbuya wakadii wakaoneka
kwacho Mbomira mbuya mambo ndo anozi matechnical issues yekuti tinokwanisa kuda kutsvaga chinoziva chinhu chachiita hachipo. There's no way mbuya pawangozi mbuya wamira pasi kuti ndazodai but the fact yekuti pane development yakaitika soon after mbuya aenda and there was no objection to the development, it means kuti pane somehow pane zvakaitika. Saka chatoda kuestablisha isusu ndechekuti chii chakaitika during that period kusvikira wana mandiani kwazwa wake chii. Okay, because if we are talking of 1986, 86 that's 40 years. We are talking of 40 years. So it means if we are 40 years after. Basi chame imwe point ndekuti pane kwataurunzi kwakaga kumunda kwambuya kurutaridza kuti hakuna kuitwa tembered with. Yes. Meaning kuti handifuti pane nyaya yekupa paine kakuti sabhuku nekakusarukana kaangari kuita mosi dai sabhuku agari munhu angari kuti urutsvaka zvemari angadai akaenda koopinda kumunda mukuru because mbuya wakasiya kweresidence nekune munda kwaakati kunozopinda vana vavo. Hatizivi kana zvinhu zvochaizva zvamataura sabu ndizvo ndo zvakataurwa nevanga varipo. Ndofunga mukunda wacho aripo Because munobona zvandorara ini zvandorama zvinezvandisingadi kakawanda ndeyekuti ndikadawo ndizvitsvage kuti since 1986 where were you? Makutanga kuya nhasi mbuya kuda kuya kuconfess about this issue. But kana building yakavakwa in your presence muriko 1986 and you required kusvikira kuti mukomana uyu handiti how old are you? Sorry? 35. Which means that structure was built even usati watombozwa. Wakazotozwa for 5 years after that structure yavo. And so yes, you have got that right yekuclaima kuti ndipani ndibaba wako wezvakaudziwa handiti. But tikuti vanhu vanga varipo nguva iyoyo wachiona madevelopments achiita sei achiitika, why did they keep quiet? Wauda kuzotanga kutaura now? Ndatokangana kwawekoreti ndatokangana munainoti uyu aite sei vanhu watitaurire chokwadi kuti imba ndeyani because imba wese wakireba chii imba amina gogo gogo Nesta mcheza baba wangu na mama wangu wakasema kwa pamsengo kaka gari kwa nini ndichukue basi na sababu mkuru watu baba watu sahihi sababu usalipa ule sababu ile huyo wakaanza kema mdogo hizo ya kuti sababu hiyo watu huyo baba wangu ama sio sababu ndichimaliza kwa tena mzima wao wote angati sababu ini ndaiterera kuti wana wanga wacho doko kufa kwa gashi baba wangu na mai wangu angazi yangu taigare kwa wana wanga wacho doko saka kufa kwa zaidi angazi yangu wana mbaya kwa ini ndachinoterera mute ndichinoterera mute kuti wana wazo nebe nekugara ndio kwa msabe ndakapeleka inini mai wangu na baba wangu hivyo baba asipenda kazonga ndio achiki wana wakula ndakada zamu kazi wanzaza kujuya gazile chenu la nisiti wanangu wakaona mkazi wanzaza na kama nasi mka baadaye basi niba bana huyo ndio gazile chenu la nisiti hapana bamba nikaanza kana nikajasi ndio mikado kazaanza kana kama ndio sunga amani ndio kwa baba sekala kama nikadai zona siku soka mbapela kuya kwa kila dunia nikuchemula chini anzazi yangu mimi mkazi wa anzazi yangu ni wana wako wewe wangu sasa hivyo baba manje hapo ndaka nganda uya basi baba ndipo ndaka tozwa kuti paka mapane huko kama ndiye na kama ndaka ila sababu
Sabukuru wewe. Ndio zote baba na samadi yake. Saka uya ito sana na samadi yake. Nikapanda kwa sabukuru wangu. Ndipo ndaenda kuna mai mandi yake kwa achipo. Na baba mandi yake kwa achipo. Wagira shibani mai. Nikalinda uya na zote saka uya wangu. Wakawa kugara. Saka kwamba sei ndio kutelea stendi. Tunaona watu wanaenda kugara. Asika katora na mai mandi yake kukuta gari babeli kwa ajili. Antisaka tukana. Mai mandi yake kwa gari ambaye kipanguzani. Na sababu saka kwamba siku yangu jana nikalinda igara. Sijina zangu wakati wa siku sitandisi. Saka ndio mbache kwa kuangalia television. Mbaya papa wao ni kichini yao. Ndio kana ndio. Kumenda bele kuko dale. Zaidi kama nini? Yari taure tuliza madeti. Ayo ndio ndio soka ndio soka. Ndio na sababu kwa badani kwa badaka mjini. Na mimi ndio niko hapa mkano ndio huyu. Inangari danga ne hapa ni hapa. Ne simeni ile hapa sisi ile hapa. Ai basi na sababu. Sasa zaidi baba kwa badaka sana. Ini ni kwa sisi kwa kwenda omba kwangu. Awa basi kwa kwenda kumba kwa kwa hai. Nikasema kaura chikoge kuyari bedesha chini. Kise wai. Ai bari misa ndo watu hivyo. Baenda kutoa kwa kutimba. Ai bari misa ngombe kwa. Ai misa ngombe kwa. Asia bana wakazunguka ngari kwenda kwa maipango. Achija kuya ngidi kise wai. Saka sita kimbaya tu akabaacha hiyo. Mimi watu wakabaacha. Hapo wakaimba ndio. Mbudikisema kugondoa Gogo mati pazo wakaimba. Ndati akawakaimba ndio. Wakawa mbaiti. Yambe moto wale. Sasa kwa umeza kwa ibapo. Sasa kwa kubisa jina vipi ndadi babu. Achiwa kaomba kazi kwa majani. Sasa imba yakawa nani? yazo biswa zutini. Yakapisa kwa wakawa kwa majani kwa. Majani ke wakapinza wangu wake wakaomba hiyo kwa. Sasa nataka kuona ndio sababu. Ambaye tu ni instagram sei pa kwa. Mwana wati imba ndia baba wake. Asimuruja kwa nyama ndio. Paka ngapani mbaziko majani kwa kwa. Ngekuti angazi yangu kwa kutoka kaja baba wangu na mimi. Wana basi mka baba paseni bili. Baada kwa gara kumunda. Paka baada kwa gara kumunda. Ndio paka baada kwa gara kumunda. Paka tutengisa mshahara wako. Ndio ani mmoja basi. Ndio baada mwana wako tutengisa mshahara. Mbudikisema. Bandeni waka papa ine matungu. Wakarimi. Sasa zunzile madeti. Waka gorera neti 10. Waka rini. Hapana unoziva. Ndakaenda usiku Inotika tini. Hapa pazoni tu hizo. Pane kitchen yakadona. Nyimbe kaje. Kitchen ndio. Jamaa wangu. No hizo kimena. Imi wana mandeli. Ndio irimbe moto ndio. Ayo pete. Sorry now. So mira tikana so ndio tukasaka tuza kasi akatosi. Ugozi kana tutoto anazibata kasi. Ugozi kana ikana mati mimi ndio imba ya mto. Ndini mimi tipa imba ya mto. Ndio takakuratiza yakatodona nenyaya yekuti pane makore yakawamba sezva tikutaura kuitwa 1986 vakauya vaukuru vachigara saka saio chatapapa pamatombo vazva vakashaya na 2000 saka yakazondomuka Vashuni vakudzoka mumishando. Uzova vanzeva njira. Garepa chair. Amusi msala.
ndiri waridzi wacho wenyika ndiri wazvare ndaona nekuti kana lasika handina kutomboona pane madziro pandakatongosvika neipapo ndakatongoona simendi yanga iri yagogo angu. But not this. So what it means to there's need for inspection in local. So wakomana dzikaipo munoona kuti vanhu vekutaura vakamira sei, because kana tuti kama structures atori pakatosiyana kuti hapane imba nekicheni yakakura chimwe kwacho kunokoneka structure kakangomira kaindi kana tese tuti ava muti hamukwazivi saka tototi pamwe nzvimbo yatikupinzana nayo 2 different places. Nzvimbo imwe chete zvakaitika ndezvekuti munda wedu isusu unokontinya kubva kumiro pamugomo uchidai munda mumwe chete kana tichitoteerera toteerera chinhu chimwe chete kana tichitopa kana kuna sabhuku. My point is, you are saying that hauna ubva wamboona that structure. Those are the people must go on the ground. Kuti waone structure ipawa iri kuti iripo here within munda yani yenyu kana kuti pamwe unokwanisa kuti uri outside munda wani wenyu isusu munomutungudzana nokukweshana handiti. So what is wanted is a physical check handiti ndoita kuti paitwe inspection in local handiti vanhu vanoenda paground wonoona pane dzimba dziri dzautirakidza handiti toenda tonaona kuti that structure iyoyo handiti kana tane information iyoyo handiti tinge tichitobvunza kunyanya kune next door who is this one, where did this person come here, we will say as say yakadai things like that, so that patinobva ikoko tinobva tane information yekuti munomutenda mubvunzo kufana chacho Unyepera muto. Sana patakabvunza munhu aida kupinda pakaita pamugani takatoudzwa kunzi ticha ndichaziva kuti sarake taitoudzwa kunzi ticha akatengeserwa nani nevanonzi mandianike mike handimaona but isusu yedu isusu imba inoona zvandikuedza kuti chandikuedza waindikuedza kuti ndakuta confused picture. If you are telling me kuti munhu arunzi akatengesa anonzi mike, then why is Linda here? Why did you bring Linda before this court? Kana iwe uriyo wakaudziwa kuti iwe munhu akatengesa nzvimbo iyi ndi Mike. Takaseva Mike na Linda. Why Linda? Iwe wakadzi Mike. Aiwa Linda zvaita kuti tikuseve Linda. Ndiye ndapiwa namba nasaka. Ndakapiwa namba dzaLinda. Pandakataura nasister hatina kunzwanana. Sister Linda. But my point is, and kana uri kuziva iwewe kuti iwewe you are the litigant and munhu unofana kunge ari apa nhasi ndimaita and bokuzoriri zvakuita tikuista time why uyu anokwanisa kutaura kuti izvo mutaurisa handina chandoziva saka isu tiri kuti iwewe kana wakaudziwa kuti Mike ndiye akatengesa, munhu akakuudza kuti Mike ndiye akatengesa apa, we were also want that person here. Why is that person not here? Because that person ndiyo witness yatiri kuda, because ava kuzota noziya nezvenzvimbo zvakaiti. Mike uripi? Kana sabhuku haizviziva tinoda iyo kana but still, you know why? Still, Chandin should identify my issues. They should have Mike watch because Mike stands accused. And kutaka tekesa chi akatekesa munda wemunhu ndonyeri ende mai vanozisiva ende mai inini ka chandukuita ndechekuti mai avo vachazotaura zvinhu zvinobva kuti Mike auya vozotaura zvese zvakasiyana. Pamusoro shumba ini
mukadzi wamaiko bandianike mukoma baba walindi tiri pechisuko mai mandianike sorry mati uyu baba wake namaiki ndimukoma nemunini handikaona zvanasitwa zvere kuti musikana she is improperly before this court because already chokukona kwari urikona kwari kuti tutotaura kuti pana baba Mike na baba wake unozwa kokuzouya iyani Linda but imi moenda kutora Linda kuti auye kuti kudaro but pana Mike na wano vari pamusoro paLinda wakawanda. No, it's okay. The guy is good. From Soroba? Yes. What are they sorry? About the windows, if you take this one, didn't my man there. Babang Kurwangu, Waka, we are Palagarana, my Buya Mandani, Susuna Babonga, Sakaga, in Indian Santa Road. I got 1985. This car, Warimumba. Kitchen mambuya with my name roar again, my Zadaro, Naro, Babang Kuraka Sumuka, my Baba Ninda Fungodin, which I got in stage of my Baba Minadini, Aurora, that is the Uniba, I did find Babangota, Banata Shadaba. I'm buying to break the movie, Pasabu. Sure, Waka and the Pasabu, Babana, Bawamfu. Watu wakasa buku, nataka washumba uti wakashika wakati kwasa buku, kwa hisabu kwa kati washika mwanao tendelera mwe shumba yuve. Kanaona ikoona baka kuna gira noyo chidini uchindita ure. Bangutaka ndizakana bangurongo akatendere. Akadzoka kata shumba ndapaona asi apa ndaona hapana ndidini. Hapana nditira zvakanaka apa. Ungoti hapana nditira zvakanaka apa mwana aihundi. All right. Pane stand iliyo pane stand chete isina mundaba inambuya akadini akaoneka kuti ndakudini ndakwenda asi mundu wangu kuti pambire apo uyo usazobate bange mwana wangu destination zvikazi zvikazi asi mwana wangu chokwadi chonda kutora ngechekuti munda iyo stand chete haina chinyi haina mundaba ndoda kudzokerera mwana wangu stand chete haina chinyi haina mundaba uyu ngoti zvakanaka shumba enda wakaona baba mkuru akabvaenda wakaona zvazanda pada ngwara inini zondapada ningokwana handina muri hombe uyu ngotoda zvakanaka enda odini hapo enda oita kuizvoona kuti teta wakagabvisa kwasa bhuku zvakanaka na takagara kwenguva refu bamukuru wangu akazoshaika 2003 bamukuru akabva washaika takagara tinombona ndepane 2004 mekuronga bhashaika takagara tombona onekwa nesitabu tagara udaro 2006 takaona mbuya uyu akauya nemukororo wake mbuya mukunda wanesha wakasvika kumba kwedu nasabuku nasekuru Andoni mweshumba wabva wasvika vaudaidza mbuya mandianike sabuku ungototi mbuya mandianike ndaona vanhu vekwanesvika vachisvika wati kwazi makatora chinyi stand yedu saka inini ndaandira ndaapoba handizii nhoroondo batipe tizwe nhoroondo ndimi vanhu vakuru mamuripo mayongoti zvakanaka ngatendepi paground takaenda paground shuwa pastand paya bate kustand mbiri pauko kuneumba iyo taona yakawakwa pastand pa pasina chiroba takaenda pastand paya ndiripo inini ndanditi mai akati mwanangu sumuka kufai hope pamwe ningozoswera ndisisiripoba hamuzozivi pamangwani mugogona kuzotore wange wakuru zvakanaka mai hambai shumba sekuru Andoni akurwara ake achagonini nasekuru Andoni mweshumba takabva tadzika nambuya uyu nemukororo wake takabva tadzika kustand kuya maiyo ndipo akatanga kutaura kuti Majuri mbuya uyu ndofunga ngozi Majuri mapirwo akaitwa mwana wangu ustand ungowaziva here mbuya akaramba akanyarara kana ndiri munyepe mbuya akaramba akanyarara ndio pakabva atitsanangura maiyo zvese zvatataura zvokuti akafamba achizodai mbuya abva atsanangurira nemukororo wake kana mukororo wake anganyurumati kureyo pakati mai akati maticho ndoda kutaurira Majuri ngechekuti wazviita warini wauya zvandakutaurira ndo zvakaitika kuti mwana wangu azone stand pano stand ngeye mwana wangu yaye mwana wangu saka yeye nhasi
Zvimawe kudaro naSabhuku nasekuru Andoni manaka. Uye ndikupangidze chinyi? Mugano wangu nemurooro wangu. Kwete mugano wako neiwewe. Mugano wangu nemurooro wangu wareji. Nemugano wangu inini mamaiko. Hambai. Takaenda shuwa inini andiripo. Na sekuru wangu naye kule ule murooro wake. Tibatafamba shuwa takafamba kubva kumugano kwekutanga. Nakatazuya tende majuri. Anauramba baba nemurooro wake takabataenda kushuwa. Tikafamba tikafamba zvishoma. Tikafamba tikaenda kumugano wakatangira. Takafamba sekuru mweshimba mukuru asara. Akati wana wamwana. Unzai matombo kuitira chinyi? Mangwana tironge pai mumugano umu. Nekuti mangwana ndichazodini? Ndichazonesa. Shuwa akati zveshuwa mama ndibatsira matozvita mauya ngekuti wanaororongo ngozodini? Wangozokana wega. Takatinonga matombo edu tichawatambidza vachironga wana sekura. Ndinidanya kutononga ndandiri mwana ipapo. Ndichinonga wachiita mugano wedu. Mbuya waya akabva aenda. Wakabva waenda patagara zvapeka. Atinozowaona kuchiba. 2010 mbuya wangu akabva ashaika. Mbuya Mandeni 2010 akabva ashaika. Tikagara tinombowaona baba. Zvashaika mbuya wangu. Ndiko kuchiuya wakabva wachiuya izvozvi zvawabva wazouya kuno. Ini handida kuwaona. Wakaenda kwaSabhuku. Hauna kuuya kubva kwedu. Wakaenda kwaSabhuku. Waenda kwaSabhuku. Inini ndandiri kubva kugadheni kwangu. Ndiko kune minda kwendiko kugadheni kwangu. Ndione vanhu vari kufamba. Mbuya wakomana naorore. Inini handida kuda kutaura navo. Vanga vari kufamba vachinongedzerana nemumunda mangu minji. Vachinongedzerana. Naronongedzerana mumunda mangu ndoanani. Nipa baba mkuru. Ndoanani. Ndakanyarara. Ndakabva ndabva ipapo kwaShumba. kwaSabhuku. Shumba. Ndauya. Asi ndaona vanhu. Munhu wakaziva munhu wani. Mbuya takasofamba naye uya. Wamwazva handiwazivi. Saka andinazotanga rufambire ipo. Asi chinhu chadai kumubvunza Shumba ngechekuti vanhu wakosvika ngeno here. Kana tabvira kubva kudombo uya kutosvika muyadhi menu. Wasinongotaura wanesi. Shumba kuti ekuti vanhu vadini? Vanhu vasvika tete. Ndiyo nyaya yedu. Atigari village 4. Tinoenda nenyaya yepanesta. Nokuti muri kwangu akazodini ndobva wabva waenda kwaShumba ndikondasvika kwaShumba. Shumba akati hunde vanhu vadini? Vanhu vasvika. Ndikati ndodauya padzipozi vagwara. Kuti ndizivewo kuti wambosvika. Kudai kana wasvika kuno zvakanaka handina zvakawanda zvekutaura. Ndakudini hangu? Ndakudzokera. Ndiponazvazi nyaya yakwamambo ndikati aiwa hapana chakadini chakashata rekuneke Shumba. So pane zvinhu zvakata. Ava watsanangura nyaya yekufamba. Mbuyawo futi watsanangura nyaya yekuti takafamba ndimambozvibata. Varuti wakafamba wakazosara pakawakwa musha pakarima. Saka it seems panenge pane kaboundary like kakaitwa nevanhu ava. But ndofunga pane varipo vamwe vacho havachanatsoziva kuti maboundary akanga akanatsa kuitwa apa zvakamira sei. Because mbuya Neshta wataura nyaya yekuti takafamba tikatamba paine danga paine after that ndo pakazara pakawakwa chini pakawakwa because pawataura takafamba pawapedzisira kutaura mbuya Neshta wapedzisira kutaura kuti patakabva after tafamba ndo pakasara pakawakwa chini ipo andika hapana chimwe chinhu chinozotaura kuti after ipo apa dispute yakaresolvwa sei kuti how was the dispute resolved yakuzofambi because amaikwanisa kuenda kunofamba kamunoona mapengiritika mozopedza kuzoti resolution chii pamakafamba
makasunga kuti chii chakazoti umwe azosare maizosara achiwaka apa mabva kuita imabva kufamba ipapa sei yakasara achiwaka imi mabva kufamba ipapa because hamuna kutitaurira kuti makasunga chii pamusoro changa ndai ndingoti pakufamba uko kwakaitwa ndekwekuti nzvimbo mamuri kwenu ndiye mwana wenyu right kufamba kwatakaita tasvikitaonana nana Samandiyanike yakanga iri nhau yekuratidzana muganhu wenzvimbo yakazopiwa Mandiyanike naSabhuku nemuganhu wani waMandiyanike. Mira ipapo. And what does that mean? It means kuti zvakaitwa zvekuzowaka kwaMandiyanike achiwaka it was above board. It was part of the agreement. Because kana makamutaura kuti muchamakafambira kurakidzana chiungano, then it means kuti Mandiyanike kuti azowaka apa, it means kuti akanga apiwa boundary. Zvinoreva izvo kuti nzvimbo iyoyi yatiri kuti yakawakiwa naMandiyanike ndiyo iri kukilemwa nawo kuti iyi nzvimbo yani yedu. But the issue is kuti Sabhuku ndiye anopa uyu ndikaenda kutaurisa uyu anditi haana information asi ndiye beneficiary weestate iyo anditi saka the only person ari kuclaima kuti ndinoziva what happened ndimbuya. Saka uyu mukomana ari kurilaya uchi information mirai andikamuka. Saka whether mbuya zvavari kutaura ndo zviri correct kana ndo zviri wrong, isiedha ndo zviri kuchengetedza mukomana kana ndo zviri kumisleada mukomana. Mukona yenyu kwani? Because inini ndikuti there is no way awa kwayoisa mudhuri ipo pabva kuitwa inspection local yadetermine maboundary. Dai wanga wakazipa makafamba musa wake kana kuti handi penyu wanga usingasari wachiwaka. Ende kana kuti dai wakasara wachiwaka iwe waudzwa kuti musa wake handiti, it means kuti nyaya iyo dai yakadzoka futi kwaSabhuku kuti Sabhuku vanhu vako wakasei imi makati because kana nyaya iyi isina kudzoka futi kwamuri kuti zvatawirirana handizvo zvakuti zvakuitika, it means kuti zvanga zviri kuramba zviri kuitika zvazviri above board. zvine kuwirirana Right, ipapo pari kutaurwa kuwakwa, pari kutaurwa nhau yekuwakwa imba iri kutaurwa iyi. Imba yakanga yavakwa kumashure. but yanga iri muboundary. Yakanga yavakwa muyadhi yakapiwa Mandiyanike. Inova ndiyo yakachizouya ava vachikilema kuti tinoda kuenda kuona munzvimbo medu. Akazvambutwa. Mukona nyanyudwa. Zvambutwa ndozvambutwa. Andira. Kuti ndiri kuti chazosumudza kuti awa wakutanga kutaura nenyaya yeuku kwakapiwa Mandiyanike. It's because pane structure yairektwa. Dai pasina structure awa naodai wasina kusunga nhasi vari kuda kuno. And the unfortunate part now ndeyekuti uyu tamubvunza kuti ka structure aka kari mustandini wakakaona here akati anobvira ndakaona. Anditi ndobva ndachita mubvunzo manje kuti kana structure iyi isina kuuya usina kuiona handiti saka chazokupa simba rekuti uye kuno kudai uchiacusa Mike Mandiyanike kuti akatengesa land yedu. Anditi what were you basing this argument on? Wakanga une information ipi iwewe yekuti do you have a paper? What do you have? Chiri kukurakidza iwe kuti Mike akatengesa land. Do you have anything to show? Endizvo ndikubvunza ini ndipe une chii? Pana mpicha vakatovaka isiri structure yabudiswa ndo pandakapinzira mai and kuuya kwandakaita So these are two different cases.
ndokona ndikunaandura mandikubvunza kuti ko uyu linda aiwa mbuya agarai pasi munokwanisa ngati muri kutokonzeresa kuti mufanira asaite aruzedhirechimirirai ndiri kuti inini point yangu, do you get my point? My point ndekuti there's no structure, there's nothing, but you are just told by word of mouth kuti land yako iyi yakatengeswa ndi Mike. And iwe wotosumuka kutoenda kukoti kutoti Mike akatengesa land yako. Ipapo ndachandisumudza ndisabhuku vakandiudza vati avaida bosi ripo ndechekuti pastendi yavari kuti ndipawo pawakapiwa vaida kupaterera sabhuku vakaramba. Reason kuti sabhuku varambika vaiziva kuti panhu ipapa kupaterera sabhuku ndovakatiudza vakati no. Isusu tiri kuti let's not base that on that one, because you kutaura an issue yokutoza H2 yakuti pana teacher handiti ari kunzi akatengeswa naMike patori nestructure ndozvandikubvunza kuti where is that teacher ane structure iyoyo, because Mike kuda munomu chaunokwanisa kunga kudaidza zita raMike munomu zvitaura nezvaMike munomu, it's about that structure yateacher wekuti teacher iyoyo wouya apa Mike wouya apa teacher wotaura kuti ndakatengeserwa naMike tochibvunza kuti Mike sei wakatengesa stand tiri yani yako not iyi now, because iyi chekuti unzire Linda kukoti hapana, because as far as we are concerned it's just land isina kana chinhu, asi iwo uruti wataurirwa kunzi pakatengeswa ndiMike and pautaura pakatengeswa ndiMike, those are two different places dzatinotaura nezvazvo. No, izvazvanotaura uyu handiti she is coming in only as a witness. She is not the complainant. You are the complainant. She is coming in as a witness. Chete. You said don't over rely on her as your sole witness. No. Iwewe tudoti susu mafix ari paground atrakidze zvisho kuti vanhu ndipani ndipako, but isusu tikuti haunamba zvokuti dare rino rinokwanisa kutaura kuti ngoita kuti chakai structure yayo yautaura ndio structure yedu yechidipo iyi pastate bill, and what is structure yayo iyi hauizivi, and iwe ukati structure yayo utoziva handiti ndiye imba iri kuzi kuna ticha akatengeserwa tikatinoka chisiya iyi andika let's deal neiyo ine evidence iripo, physical evidence iripo imba iyi. Iwe shamwari urapo wakatengeswa ndiani? Ndakatengeswa ndiMike. Mike uya Mike wakatengesa stand yechi ya Nesta andika then tani case zana vatoitika ipapo wozi nyaya iripo ndeyekuti mastructures aya marakidzwa kana akambenga aripo izvo zvinako mastructure kana akambenga aripo taura Nataura ine nyaya yeinspection. Ndakabvunza kuti mukomana uyu iwe uri kugara kupi zvino? ndogara Marara. Wakapedzisira kuya rini kumusha? Last week. Uchikune paunouya umusha unogara kupi? Pane imba iripo. Yepamba penga? Munda hwando kuti munda hwando aenda kurakidza. Saka ishu yedu inyaya yeBaunda. Musati inyengedze kudotaura kuti ngozi izvi zvatikuona ndohondo dzatinadzo nevanhu vatinofarira zvekutaura nababa ndo zvatati taakuita inspection vanouya vaone vanhu vakuuya paground iwewe uripo uyu aripo evhora aripo tombofambawo tofambawo toona kuti structure irikutaura ndeiyi tochiona kuti structure iyi yakavakwa riini and tochikubvunza kuti why was this structure built munzvimbo mako. Then you need to explain to us why that structure was built munzvimbo mako. kuti takafamba tichiita zveBaunda. Saka tichauya tetaBaunda akatenderera ari kuramba nevamandiani. But nyaya isikuburiswa natete ndeyekuti what was the resolution after the visit? Tafamba tapedza kufamba takazowirana kuti kudii wauya koita chinhu mauya Pataka 2015
takafamba funa sabu tini tsamba rakabva nayo kwa DA takafamba kusina sabu yange iri pani ipapo avakatonzi panapa kapo gogo havana kunge vakasareta panapa vakafa vatonzi vasunge pani ipapo zvinozikana sabu mirai kana iyoyo tsamba ndipo pachizouya tsamba ichibva kwa DC ichitaura then kana zvakadaro uyu ndipako ndeapa uyu pako ndeapa ndo zvokutaura kuti pane something which is approved achina kupedzisa yes hamuna kupedza zvamaka zvimuite sei muite zvokuti dai kanzo yanga yakapa decision kanzo haipi decision ba sabhuku pasina ishe pasina mambo pasina we are talking of communal land communal land yatitoneswa and communal land iri under the custody yasabhuku and ndinogara ndakakuverengerai muno kakawanda kasikawa peri ba it is the duty of the village here to receive and accept new applications for settlement in this area. Sebo ndogara ndakaverengera wadizvokuti hakuna munhu angove nyangwe DA nyangwe ani auyi mureserva achisvika achipa munhu kugara sabhuku asingazivi. That's why toona all land disputes dzemucommunal dzichitozi endai kwamambo. Ukaenda kwameja zvinozwa kuti endai kwamambo ndiye sabhuku anoziva kuti apa neapa. And isu tototaura kuna sabhuku ari kutobvunza sabhuku taura tisu because inini ndichitodawo land ini ndinotokumbirawo sabhuku ndosanduti pamwe pacho ka yes makaendei kwadisi but it was a wrong move. It was a wrong move. Dai makangoti statement kuti sabhuku case yedu sabhuku obvata ndikwa ndisingaendi kwaishe ishe obvata ndikwa ndisingaendi kwamambo ndodai kangoti kwa iva ndopera but makafunga kudii makafunga kutenderera. Saka anyway ngatiite zvinhu zviri simple inspection musi wechingati pane varuda kumuvha here varuti tida kumuvha tira kuenda somewhere wari kuhere when saka tisikana kada ngozva kudava tokosati mangwana makuseni inge muni panzvimbo ipapo wakumona kuti wewete inspection ndini Juliet watomai mwana wangu mai vangu ndikumbira kubvunza kuti mbuya vangu pawakawatengesera stendi makatengeserwa nani? Kwazi mbuya akaenda kuna sabhuku akati sabhuku ndakuenda uko chengetai apa hapana problem. Saka which means the land haina kutengeswa asi land yakaitwa reallocate na sabhuku akapa mandianike ndi sabhuku nyemoyo weshu zviite kunozotivhunza ikoko inspection chenda yabo monyoresa nemonyoresa inspection nakuwana nemonyoresa inspection watopedza nemonyoresa